Makadiko bhuti. Ndinofara zvangu madam makadii. Ndinofara hangu ngatiti gagaga kuti tipedze because ndine macases ndautobuda izvozvi. Daubuda toda kuenda kupatrol. Alright. So nyaya yakamira sei ndokubatsira ine isi ndinasi. Ndizivi kuti wamwe munosombowabatsirawo nei. Muchireveko naye bhuti. Imambovinge panapa. Chamambonyanyofambira ndechei pano pakamba yemapurisa panapa. Alright, muri kudei? Ndo pakamba panapa. Ndo pakamba panapa. Papolisi. Papolisi. Ndo penenge ndichitouya inini. Alright. Saka chitipai tinzwe zvamafambira muchiya kupolisi kuti nyaya yenyu ndeye. Okay. Ndauyawo kuzoripota kosi yangu. Kuripota kosi? Panapa tite zvemakosi panapa. Mati pachiko panapa madam? Police station. Kana ando panonzi kana munhu une kosi unouya uchiripota kosi. Aiwa budi. Ainzi kosi, inonzi case. Iyoyo madam yamuri kutaura iyoyo. Alright. Samauya maripoti kunoripota case. Saka case yenyu yakamira sei? Rega nditange nezita ndiani? So which means muravhura docket. Dokas? Docket. Rekuradza kuti kana mune case yenyu yamuda kuvhura, munovhura rinoti docket. Ratinonyora zvese zvamunenge muchida kuti tikubatsirei nazvo kuti tizotsvaga. Alright, anyway, haizi nguva yekuti tidzidzisane maspellings kana mawords. Nguva yekudzidziswa maspellings inguva yekuchikoro. Kana mimi musina kukwanisa kudzidzisika ikoko, ina handina nguva yekukudzidzisai. Chinitaurira case yenyu yakamira sei? Pandaida ngonzwisisa madam ndipa Dokas apa kuti Dokas mati ndovhura kangani. Amuvhuri, ndakutokuvhurira ini. Dokas wacho? Ehe. Docket. Zita ndati ndiani? Zita renyu rekuberekwa ini. Ndonzi tichaona. Alright, tichaonani? Kufa akurambwi. Chaona kufa akurambwi. Iko kwaida kuzorambirweiko kana kwauya. Ndiani akazomboramba kufa? Kurambwi. Alright, saka nyaya yenyu yakamira sei? Chichamawira panapa. Tokubatsira inini. Mati wamwe munosombowabatsira nei madam? Kana zvatobatsira nevamwe hazvakasiyana nezvamafambira kubva kumba kwenyu. Imi mamuchida kumbobatsirwa asi dzenyu dzakanatsa kuti kwesere. Kana kuti pane zviri kunetsa. Mauya paraiti position here kuti mamuda kuenda kupsychiatric hospital. Andaida kuya papolisi. Ndipo kapapolisi pacho. Saka imi chinditaurira kuti ndokubatsira inei sezvo kana masvika papolisi. Nyaya yakaitika madam ndeyekuti musi wemuvhuro wenge uri musi wemandi. Tisati tadarika musi wechipiri. Chitatu chenge chisati chasvika ipapo. Tenge tisati tatombosvika musi wechina kana musi weFriday. Kuwese kunana Saturday madam tenge tisati tasvika wenge uri musi wemandi. Saka zvakaitika chinzwa kachifana mufana wangu. Munomo mupolisa mudiwa vanhu vane confusion. Kana une matambudziko ako ndimo munodiwa vanhu vane matambudziko chete. Hatisi kuda vadetembi venhetembo. I think vanoita zvekudetemba nhetembo munodiwa uko unonzi machi kuma exhibition munoexhibita ikoko. Kuti ndiyedze kutsanangura mafambiro akaita nyaya yacho. Chitaura tinzwa. Wakufa. Saka musi weMonday inini ndenge ndisipo pamba madam. Pandakazosvika pamba musi weMonday. Ipapo madam ndo pandakaona kuti ma1. Bosi ndakatanga kuona ndiri kuroad. Pandatoona kuti pamba pangu andagezwa. Imba yese yakatakurwa madam. Imba yese yakatakurwa. Imba yese yakatakurwa madam imba yese. Madam ndakatakurirwa imba. Kana muchireva kuti imba yakatakurwa muri kureva kuti pangosara ground. Imba. Kana muchiti imba yakatakurwa muri kureva kuti vanhu vakauya kusimudza imba yenyu chisuwi zvese nemadziro zvese. Pamba penyu pangu apo ground mavhu chete. Muri kuti kana tiri kuvhura docket pano kana kuvhura case tinoda vanhu vanotsanangura kuti dambudziko renyu nderei. Kwete kuti makatakurwa imba zvinorevei? Hapasina imba here? Chii makabirwa here? Ndakabirwa madam, ndakabirwa kazva muri kutaura kaizvozvo. Nyora ipapo madam kuti ndakabirwa inini. Samutadza kuya muchitaura kuti mune theft yakaitwa. Kumba kwenyu kwakaitwa theft. Alright, it's okay, fine. Makabirwei one. Ndinoti mundipe list rezvinhu zvese zvamakabirwa. Makabirwei? Nyora ipapo madam. Number 1. Mubhedha. Wakaenda iwo. Wanga wakura sei? Meno unoti double yawo.
Dhabo unorara mama wani nenguva refu utenga unenge nenguva yakarediwa. ndingidagara nawo iwo madam iwo nguva nenguva yakareba mubhedha iwo wakaenda iwo handizivi kuti munobatanidza mubhedha nemetiresi here kana kuti because pamusoro pacho penge paine metiresi. Alright, metiresi zvese ipapo mubhedha unenge uri complete kana tatoti mubhedha obvious pane metiresi. Alright. Number 2 chicken unit yakaenda iyoyo madam. Ndochi ichocho yenge iri mumba imomo hainzi chicken unit inonzi kitchen unit. Yamataura ari mangani makitchen unit yenge iri 1 kitchen unit. Girazi racho rakabva iroro penge pasina girazi ipapo. Broken glass. Manyora. Chimwe chifuti TV yenge irimo. TV yakaenda. Nechifuti DVD. Zvacho. Alright, nechifuti na DVD. Ma-DVD mamune mangani? Renge riri 1 madam. Kourama mchidzokerera DVD kunge turama mchidzokorera chinhu 1. Makabirwe ma-DVD mangani? Madam rakandirwadza iroro renge riri 1. Saka kuridzokorera ndokuradza kuti munotipa basa bo zvinhu izvi toda kuzvirikavha izvi. Ishungu. Saka shungu dzekuti munoramba mchidzokorera chinhu. Ivo mukore uno ndouramba mchingoshandisa ma-DVD. Hariraswi iroro madam iroro. Ndaida kutoti rikadzoka DVD iroro madam ka. Riri kushanda richiri kushanda here? Rakaenda madam. Aiwa pamaigara naro DVD raishanda here? Raishanda. Nyorai kuti raishanda. Alright, handei number 5 tipei zvimwe futi zvamakabirwa. Nemapendi. Mapendi angu 2. Underwear. Pendi yekupendesa madziro. Magaba 2 ependi. Zvamuti mapendi. Andiwo here madam mapendi angu 2 akaenda ka. Inonzi paint yekupendesa. Mungati mapendi makuita kunge mutaura pendi rependi. Madam chingonyora iyo 2 magaba ependi. Akaenda. Mamuri kuda kuaisa mamuri chiri kuvaka here? Mamuri under construction. Ndinombopota ndichimbovaka. 2 pendi. Chimwe chifuti. Ndofunga ndizvozvo futi plus menge mone sorry ndenge ndakanganwa chimwe chinhu madam. Kuseri kwedoor kwenge kune sagi rangu remba. Wafana imimi ndimurita basa rekutengesa mbanje kai? Mbambaira. Menge mune sagi rangu rembambaira. Adzisi mbanje madam nyorai menge mune sagi rembambaira imomo. Buti mune shoti mbambaira here? Nekuti chinoitika pamacases akaita seiwaya anenge auya kuno kumusoro kuno. Ukatoona wabiwa nonzi chimbanje dziyadzi kana dzadziri mbanje chaidzo. Isusu tinokubatsira seRepublic of Police. Okay. Because takubatsira seRepublic of Police tine tichida kuti zvitowo benefit kuside kwedu. Nekuti kana takutaura kuti bhakiti rembanje mfano wangu tikutaura zvemba kana takudzitengesa. So chimwe chacho ndechekutoti isusu semapurisa pakurikavha paipai tinokwanisa kutomuti abhadhare times 2. Isusu totoro share yedu toro share. Madam kaidi. Asi madam kuri kunzi ibhagidhi rembanje rakaenda dzinodzoka. Tisu ukangotipinza muzveti tokubuditsira mbanje idzodzo. Madam kaidi. Ndokutaurira. Saka rinyoreka iroro madam ndo rakaenda kairo. Saka rari 1 bucket yedu. Saka muri kuti dzine mari here? Ndina uyu kaini mabhaya chacho ekuti anotoda zvima 50 zvima 90 chacho. Nyorai mange manyora bucket 1. Nananyora 1 bucket. Dzimai. Ndinyore chachiri chi? Renge risagi 50 kg. 50 kg of marriage mbanje. Alright, mbanje. Saka mumbanje umongo ne connection nevamwe here kuitira kuti tione kuti pakushena paipai zvinozonetsa ka bosi isusu tarikavha chi 50 kg tikutaura tinoda kuwana 2 million ipapo. Wozoti ndandina tendai mamuna tanyaradzwa. Aiwa ipapo manje zvinoitika manje madam mbanje idzika idzi ndenge ndine vamwe patogona kuvabvisa. Ndobva ndasara ndega inini. Zvinobuda si. Handichazivi manje beboti kuda titori nemunda kuda ndiye anorima naye. Alright. Mbanje idzodzo. Munodzirimira kuda ari kupi? Kuda. Ariko kumaraini koko kumaraini kwedu. Kumaraini papo chapinde papi? Panogara ini. Nekuti tichida kuti patinodzitengesa paipai kuda izvo zvari kuziva toya pano. Handiwamudza kuti wakabirwa. Ndakuenda kundoripota. Mabirwa. So chiri kuita ndechekuti ari kutokutresa kuti chikarikavwa.
mbanje dzaenda kupi, mari yedu yafamba sei. But Saka isusu tinoda kuti timusilence uyu asadisturbe ukama hwangu newe. Saka togone bhozi isi timanje taiti tikadzirima nakuda taindotengesera Anthony. Alright. Izvo zviri marimwe zuro anaya tatabirwa Anthony takatomupa dzimwe dzake. Urai makamupa dzakawanda sei Anthony? Ndorengereri pakiti manje. Bhozi anonetsa kuomera. Saka imi manyora sagi 1 ka. Tatanyora 1 kanzora isagi roro madam. Rengereri sagi nehafu. Alright, 50 kg enda. Anthony ndo amakazopa bucket. Sa Anthony anowanzotengesera kupi kana atora? Andichaziwe manje but mukati kutoenda nemi madam pana Anthony ka dzinotobuda atori nadzo dzimwe dzatinotomutengesera. Saka anogona ngakatirova sheti. Muri kuzviona? Iye Anthony manje. Anogona ngakatirova sheti pambanje dzedu idzi. Mfana tinoita mari. Ndo zvinototiraramisa mutona takagara manje inini ndinadzo dzakawanda zvekuti dzakabiwa idzika idzi. Ndikutoita ndichitotya madam adzisi sagi 1 nehafu kapa. I2 masagi. Madam ndikukutaurira. Saka iwo ina achatokutrust because pamwe utori nedzimwe dzaibva munda dzatiri kufanira kuti tishare life yedu ingonaka. Because kunaka kwelife yako ndokunaka kwangu. Ende inini ukaona wamumaoko angu ka wakutodzitengesa papublic semadomasi. Imi madam kai. Saka ndizvo zvega madam ndo asi mbanje dzikakasika kudzoka izvi manje zvinofamba. Zvofamba. Saka ndachida kuzwa kuti iwewe kuda uyu ari papi chaiwe because kuda ndiwo ari pamunda ka. Kuda kutosvika totosvika achizidiridza izvozvo. Ura isatofamba sei. Nekuti isusu zvatiri kuda hatisi kuda kuti kuda disturb movement. Techida kuti dzikaibva uko dzoya pamba pako dzobiwa. Iwewe neni tichingoti takutodzitengesa. Saka kuda tinenge takundomuonerei manje. Kuda timuoni but inini ndofana kuziya pana kuda. Kuti at least pawanofamba netimu rangu rechiona kuda kuti kuda buda, kuda ari pakati, kuda ari kuita zvakati, kuda asi kuti disturb, kuda asi kukutsvaga, ndozvandienda kuona. Because kuda izvo anenge akatovhura maziso kususpect kuti obviously tichaona aenda kupolisi ka pamwe mbanje dzicharikafu. Dzarikafuka tichaona anokwanisa kundikuruka. So isusu tokubatsira kuti tione kuda. Mwana wacho anobatika here wawo. Inini wacho handichatokutrust futi. Handichakubatsira. Zvese handichatokwanisi kurikavha kana iriyo nyaya yacho. Because it's a simple thing. Kuda aripi ini handizodupinzwa munyaya. Because hazvitenderwi pamutemo kaizvo. Neita kuti kundizivawo pane umwe wedu. Aiwa kana zvichinetsa madam yenyu munogona yenyu kutsemura nige yake menge manyora ndorega hangu kuripota kosi yacho. Ndoenda hapo. Saka iwa uchadu tihafurirane mbanje. Siyangu boys wanokomana wacho hawaoneke manje wanakuda. Wanonetsa Saka isusu zvatakuita ipapa ka takutombokubata. According to section 69.5 Arexio 2513 Criminal Act XRVZ chapter 25 iri muCRV takutokuvharira. Iwo takutokuvharira. Kwenini madam ndabairi ndauya kuzoripota. Takutokuvharira nenyemba nje. Hello Captain pindai office mangu. Yes. Madam. Yes, there is a criminal reported here. Spindai office mangu muna nembanje. Ane munda wembanje izvozvi. Itai kuti mahelicopter zvese zvipinde. Madam. Whatever you are saying zvichakusungirira mukoti nyarara chikomana. Ndozvatakutoita pana. Ramba utori zvauri ipapo. Ndakutokutya boss unokwanisa kundiataka.